Sondo rineri tirikubata siso gamba redu muimbi mukuru Nicholas Zakaria akatisiya kamusi wechitatu ikoka kuchitungwiza hospital. Nokudaro tinoti zororai murugare madzibaba Nicholas Zakaria. Muimbi akateerwa nevakawanda paakaenda unochengetwa. Zvakatangira muchibuku stadium munova ndomaionekana nemhuri yanga iri yemuno muHarare nevamwe vanga vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana, achizobva ipapo kwakuchizoenda kubare musi wemugovera iwowo akanorara mumba achizovigwa mangwana. Aiva nezuro musi weSvondo. Zvakadaro kwaive zvekare nevanhu vakawandisa chaizvo. Unongoziva kumamisha uko ndo kwaaibva Nicholas Zakaria kuchiweshe kubare. Vanhu vanga vari mavhu nemarara, painge pakazara kuti ta. Nhamba yanga iri kuno kuHarare kuterekesa sezvinhu zichatoda kutoenzana nenhamba yaive iri ikoko, vanhu kuda kuonekana naye. Ukaona uchiteerwa kudaro, uchiperekedzwa kudaro, ziva kuti aiwa unenge uri munhu wevanhu. Tinozvikudza chose. Toti zororai murugare madzibaba, penyu makaita zvasarira isisu vapenyu. Asi nhoroondo yaNicholas Zakaria inhoroondo inonakidza chose, uyezve inhoroondo ine zvidzidzo zvakawanda kuratidza kuti varume ava kwavakabva nenhau dzemagitari idzi. Magitari haana kuchipa aya, vakabva nawo kure. Ukazoonayo kuti unzi kugadzira zita panenge pakatoipa. Saka inenge itori hondo chaiyo karati zodzimana kuti uzosvika panguva iyoyo. Asi chakandifadza ndechekuti vanhu vese vaipupura vaitaura ugamba mune zvakanaka zvaNicholas Zakaria zvaitwa. Zvaanga achingori zviya, unyoro hwaive nawo uya ndizvo zvangoramba zvakadaro. Nokudaro regai tibva tangopinda munhoroondo yacho tingarebese munamato sadza richipora. Zvisinei kati uchipinda edu kamuhurukuro yandakaita munoziva hatitaure zvaNicholas Zakaria kana tataura baba vacho Mudhara Chekani Maruva Mushakabvu vakatiyawo zvakare. Asi pane gore randakamboenda kwavari ndikanoita hurukuro navo vachiri vapenyu tichikurukura ndiri ipapo pabare kumusha kwavo ikoko tichikurukura hedu ndichida kunyatsokunzwisisa kuti ivo vakomana ava Zakaria Cheisa Zakaria naNicholas Zakaria kuzoti vanzi vapinda mumimhanzi zvakatangira kupi. Ndakazozviona kuti Fahim Somanje akaimba paaiti Magetsi Anotera Tambo handitika, uyezve gavi rinobva kumasvuuriro. Regai tinzwe panapa koma vachipinda mudariro ivo Mudhara Chekani Maruva. Makadi baba wangu inini zita langu linonzi Chekani Maruva. Baba Chekani Maruva, imimi makauya muno munyika yeZimbabwe muchibva kupi? Shuwa
ndikibva ku Malawi 1947 takafamba nepasi ndakabuda nekukhotwa kusikira ndakasvikira muningi ndakasvikira Mshamva Mshamva imomo ndipo vakanditi andina kupinda basa Mshamva nakana kuda kuti ndipinde basa la maini manje andina kupinda maini akakulumidza kundiona chinu chandanga ndinacho akaenda kunomangala ku valungu kuti mulungu wanga uchida ningi munhu wokuninga okulidza nikirike gatale ku Sikisiponi auya mumwe nkomana anogona gatale kuima mufamba negitare inini andisiyane negatale kana ndineswa kuti muri yangu andina kuidzidzisa yakangoberekwa yaziva kale nekuti baba wao ndini andina kuvadzidzisa kwaisa chikolo chekulidza gatale ndamakitale angali mumba ndapinda basa kuShamva 1950 ndipo pandakafunga kuti ndisagale ndisina mukadzi pakanaka ndione mukadzi ndikaona mdzimai amai vavana ivava ndinawo shuwa ndikavatola kugara nawo but vanhu panguva iyoyo vanhu angachiti munhu anolidza gitare ibenzi inini nanga ndisinei nazvo nekuti nanga ndichiziva kuti ndiri kuona masenzi ubenzi wangu uri kundionesa kusikira nhasi ndabereka ndabva kuningi kuShamva ndakabva nana matsikatire kuShamva nana madzikatire nana matsikatire ndakabva nawo makasangana nawo sei ya akandiloba kuti ende tikalidze nesu ndikalidza nawo ana matsikatire anankadota kupi Harare musati mwaitika Harare chaiyo ndobva matanga kuridzana na madzikatire ndakalidza nawo ndiani wamaka panguva iyoyo madzikatire anga anani umwe wanga inaye anga ari ana vamwe ndakanganwa saka imimi papo mailidza chii chakulidza ini kulidza kwangu ndanga ndichiridza kudhala kutaura kwakudhala ndanga ndichiridza vambing ndanga ndichiridza vambing wapicking mumwewo ndio yanoti lead saka imimi sekuru makaberekwa gore ripi 1922 February kumalawi shuwa pandakasiya kulidza ningirike kusiyana nawo ava pandakasiyana nawo ndikasiya kulidza magitare ndakaningirika ndakapinda pafama kupi manje kuli kumazowe paperegoni paperegoni ndagala sereki paperegoni mamsati mane mwane papo aiwa ndinawo wokutanga wirane mkati akaberekera ukupi akaberekerwa panikirike pasquare manje ziitala niki la chirungu ndaliningirika ndalikanganwa akaberekerwa pasquare pasquare ndakabva na Sharia wirane Nicholas wangani vatatu ndikauya paberegoni ndipo pakandipa muri baba vakudenga ndikabereka ana Isa vese ana Maria ana Suzeni kuti mpaka kusikira vana vangu 11 mwari akandilanga akanditolera 2 pachisikana kusala 9 manzo apo amuratiriri 11 vana ya ndarachanda papurazi vakakwanisa kuita 11 vana mwari vakatozovatorera vairi tinoti tine urombo chose mundara wedu Shekani Maluva nekutorerwa kwakaita vana asi tinozoti inzira yemunhu wese ndosaka makazoona imimi naivo vakazotevera zvakare tese isisu
tiri munzira tichateera kuenda ikoko, right? Saka sekuru makafamba sei kubva kuMalawi? Takauya vanhu 5. Mwana ndiki ndanga ndilini 4 ava akuluakulu. Tanga tikiti tikasvika palukova, akuluakulu ari kugeza, ini ndanga ndichienda kusango uko kunogara ndichiridza gitare yangu. Ndakabva negitare kubva kuMalawi iri kunsana, ndichiridza kusango kwakare kuye munzira imomo. Pamunzira imomo vanhu anga achipinda ane misha kumiri nane misha kumiri. Sanziko chiri kulira kunge gatare kana kuti gramophone kunda kudala kwanga kuli magramophone kupera. Siko zanjo gatare alipo mfana ali kulidza ikoko. Ali mfana wenyini mizanzi zanzi mudaidze kundidaidza kundiona shuwa ndine gitare yangu. Ati chiimbire ichinzwe ini kwalidzira. Kungwalidzira ikoko zanzi munolala pamushapa nacho mutilidzire mangwana munosimudzira lwendo lwenyu. Ndikaenda pakati paye ndikalidzira ndanga ndichiramba mpupu kutakula mpupu kubva nawo kuMalawi, kutola muriwo kubva nawo kuMalawi. Muriwo wanga uri mugatare, mpupu wanga uri mugatare. Mukangolidza chete zvinobuda. Ya, zese tinoja ipapo tikakwana masendi ndisiita sendi kudala tanga tichiti kobidi. 1 penny. Right, kusikira chikafu chiri muhomwe. Wakuru wese wae mama ako afida mimi negitare. Ya, kusikira muno. Kupinda muno nzimba. Saka ndo zvakatorera Nicholas ndo zvari kuenda nazo kumberi. Ari kuja negitare. Sure. Saka mimi maivaridzira dzipidza. Tanga tichiridza marekodzi yakudala. Vanhu ivavo munzwe ndiridze. Tiridzire. Ndikana. Shuri ichochi chinonzi fulusi. Haikona zali kuimba manje izi international. Fulusi. Tanga tichiridza pamwe chete nebanjo ikoko. Munoiziva. Kuti zvinake apa kuti ndindega. Nanga ukadwala mayiwo kamupuleni kwawo kumwama chakapere. Muno mwaveni ya mayi mwaveni wo kumauli moyo mwaveni amai wo mwaveni wo kumauli moyo. Nanga ukadwala mai kumupuleni kwawo kumwama chakafesole. Makamva bwanji kanibozokera kwa mfumu yatu maremu Chekani Maluwa. Ndo mdaraka wa Nicholas Zakaria wakamsakavu Chekani Maluwa varere papoka pabari. Ngoma na manzo paka mariro angachita gitara apa zvemhande pamusoro. Hanzi ndakabva negitare kuMalawi. Saka tikaridzira vanhu ndo pataiwana chikafu ipapo. Saka vanhu vakuru vese vandakafamba nawo inini ndinda kutowachengeta kusvika tisvike kwataienda. Vakomana zvinofadza izvoka kuchenjera chikomana chepaMalawi Chekani Maluwa. Right.
Saka baba Nicolas Zakaria akapinda sei magitare ili mumba yanisingasiane nayo na manje aisi hiyo yandangani nayo huku inongoti ikapera imwe Nicolas ndiye akatanga kusiwa kuliza magitare ali pa chikolo papala side pa chikolo ibabo abiyake angachipeka madresi yanzazi zao kuita akazi vamwe alume kufeka maningike matrauzi yanako mao ali vana wa chikolo achina kita pa chikolo cha Beregoni akazoendelea mberi nekuti kuziva kwa akaziva akauya akomana wakudziva lasekwa mwakuziva kudziva lasekwa akauya akanzwa kuti mulungu wedu ane 6 phone ili mbawa ane magitari ali mbawa ashayeva kulidza kusikira akomana waye akauya pakauya washota munhu mumwe chete wokulidza vanhu kudhara vakwenya mkomboni vakwenya ningirike vakwenya akomana vaye kuti kushupika mwana wandhara anolidza mwana wechikolo kureva Nicolas sure mwana wangu Nicolas akawirirana nazo izvozvo vatanga kulidza nawo bendi kusikira kubva kwakaita akomana vaye mwana wangu moyo wanga usiri munzvimbo ini ndikati kwete iwewe pamberi nechikolo lati racho ili form 4 iyo yanga chidzidza iyo kusikira angachita akaona nguva maweekend muye kuenda kudziva lasekwa kunolidza nawo akadzidzisa vanhu vakawanda ana Chinyani ana maluva ikoko alipo akomana angali ana maluva vese ananingike anakazida akadzidziswa na Nicolas vakawanda sereke vamunonzwa kwalale kuye ali kunzwika akadzidziswa na Nicolas saka imimi makazvitambira sei muchinzwa kuti mwana wenyu imimi asumudzira zita kwa Zakaria imimi magitari ndi makatanga nawo mba matadza kuti kunzvika nyika yese asi Zakaria akabva imimi makanzwa sei inini shuwa ndanga ndina zvinhu zvekudhara munoziziva ndanga ndine mhosa nebasa makasungwa nebasa kuti ndiri kuita basa ndichiona mari ndichipiwa mari uyu akanzwika akaita shungu nemagitari nenyaya iyo yemabendi haana kulidza maningi nakomana ivavo abva aipaza bendi iyoyo right yakatanga iyo abva aita yenyuwani zita racho Kiyama bendi Kiyama boys yamunonzwa iyi ndiyake iye Nicolas Zakaria saka imimi makazvifarira here kana kuti makati dai watsvaga basa pamurungu ini ndakazvifarira nekuti kuzvifarira kwacho akabuditsa umbavha wangu nekuti iye haana kuenda pamunhu kunodzidza gatare akabuda nawo mumiri mwamai vake zvandakabva nazo inini kupi Malawi ndakavabvunza mudhara apa ndikati tiri kunzwa mbiri yekuti vakomana ava vakambotamba mutambo wegure vakambojoina mutambo wegure kumashureko mudhara vapupura zvikanzi zveshuwa vakomana ava vakazviita aitamba gure mukomana uyu airidza mumbarure zvemhando yepamusoro-soro pabhirigoni mukomana uyu hanzi aitamba gure ini ndakashamisika musi wesaturday
tiri pachibuku stadium zvakauya zvigure zvakauya zvichiwa kustadium asi hazvina kupiwa mukana kuti zvipinde kureva kuti zvakanzwa hwema kuti mumwe wedu adonha uku saka regai tiende nekuti vamwe wavo vanhu vegure ndo vamwe vanhu vakabatana vakanzwa kuti umwe wavo ashayika vanoenda vonobatanawo nawo saka apa timu chitungwiza gure yanga yauyawo ipapo asi aina mbopuwa mukana akavharirwa panze ndofunga vakangodzirwa kuti nemamonya kuti amuuye kunoko vaingotambira kure ikoko vakatadza kupinda pagiraundi vakatadza kupuwa mukana asi mudhara vari kupupura kuti aiwa uyu akatamba zvigure ndofunga mukaona chero pakashayika John Chibadura zvigure ndo zvakatotakura bhokisi rake ndofunga makaona chero pakashaya Simon Chimbetu wes zvigure zvakaita kuita kuvhara road kuti uyu haasi kuzodarika muchegutu munomu timbomuitira zvaaisiita iyo zvataisiita naye saka anenge ari makwikwi chaiwo chaiwo so nokudaro wakomana wakatamba gure vazopfuurira mberi apa Sekuru Chekane vachirondedzera ivo kuti isisu tiri rudzi rwechiyawo chitendero chedu isisu chechimuslim anditika chiyawo rudzi vaya munoti machawa ndo vayawo ivavo rudzi Islam kuti wa Muslim ndo chitendero uko kunogona kungopindwa kwese newese ikoko asi kurudza ukwanisa kuti ndoda nojoina rudzi aujoine rudzi nokuti rudzi zvinobva kudzinza asi kuchitendero icho chitendero chemuslim chinokwanisa kupindwa nemunhu wese chakasununguka anditi sando zvavari kuedza kutaura mudhara vachitanzi pane imwe nguva aitombowe munhu anga akapiwa chigaro kuchechi yechimuslim dambudziko rakazouya paakaenda kunojoina paakazonita magitari ari kuno kuHarare so baba vazopedzisira nekuti Nicholas akabva asiya izvozvi zvekwake achibva aenda kuchipostori akaenda kukereke iyoyi yechipostori yaitungamirwa namushakabvu madzibaba Nzira kuzodzimara akazobva zvakare ikoko akaenda kune imwe yaipindurwa kuEpworth uko yechipostori akabva ikoko futi achibva anopinda yekwamagaya PhD yange isiri yechipostori manje yange iri Christian ministry yo achibva asiya futi zvikanzi kwamagaya kurirefu uko pakuno kuchungwiza ndobva vatsvaga yanga iri pedyo uko iri ministry zvakareka yechikrisheni ndo mararamiro avakaita mukoma Nicholas Zakaria panyaya dzezvitendero asi chionai manje kwese koko akatenderera Nicholas Zakaria asi pazuva rekuguma akazovigwa nenzira yechechi yedzinza rake ndo yakazomuvigwa pekupedzisira kofini rese ramaiona riri ranga rakanaka riri jena riya rakaputswa iroriya hazvina basa izvozviya kana kwakuenda kumakuva rakaputswa iroriya rikapiswa iye akaenda nemachira akupfekwe sutu kana wakuenda so ndo mavigiro akaita Nicholas Zakaria akavigwa pachimuslim kwese kwaakatenderera uko hapana anga aripo chimuslim pekupedzisira noti ndo yedzinza ndo mavigiro akaita baba wake vamwe vari kumashure vanin'ina vake ava atori hanzvadzi yake yakasiya iye Nicholas Zakaria anotoenda kuchechi iyoyo yechimuslim
nemunina akasirwa anonzi Cheisa akasirwa naye Nicolas Zakaria anoenda zvakare kukereke iyoyo. Ndisingaziva hangu ana Zaka nana Benjamin kuti vanoenda kukereke ipi. Saka chachitsvambe kuti pazuva rekupedzisira pasazoita confusion nekuda kwokuti wavaitamba nawo naivo vanenge vane shungu dzekuda kuti aiwa sisi taifamba nayo. Vakagumbuka madzimai pavakaudzwa kunzi amuende kumarinda, ende zvechokwadi pamutemo wechimoslem madzimai amuende kumarinda nekuti uya ari kuenda anenge ashambidzika, saka nokudaro haafanirwe kusvibiswa. Tinoziva sisi kuti madzimai umwe neumwe mukurarama mukusiko kwavakaitwa naMwari vane nguva yavo yavanoenda kunguva. Chero muri mumba chaimo unotonzi aiwa uyu ngaarege kutibikira sadza, ngaarege kutibikira chikafu, uyu ngaarege kutisira munyu muchikafu, nekuda kwekuti anenge ari panguva yake. Saka nguva iyoyo munozviziva zvinotorwa sekunzi unenge wakatosviba ipo pai, saka hakudiwe munhu akasviba. So todii? Tingaudza here kuti imi mamai nhingi musaende, kana kuti madzimai tongoona vamwe vaenda vamwe vosara, zvobva zvatooneka kuti saka vasara ava vari kunguva. Chinova chinhu chinofanira kungoramba chiri secret. That's why zvakazongonzi madzimai mese garai, kureva kuti vakachena nevakasviba vacho mese muri kusara. Tisaziite zvokuzonongedzerana kana kutsaurana. Ndo nhau yakaitika paenda tinyatsokupatsanangura zvakanaka kuti munyatsokunzwisisa kuti sei madzimai vasina kutenderwa pai, nokuti vazhinji munoziva mimi pakafa muimbi vanhu vanenge kunouya madzimai vamwe vachibvisa mbatya vamwe vachikanda zvavanokanda ipapo. Zhinji ndo zvataita naye kwataifara naye kubhawa. Asi pana madzibaba Nicolas Zakaria hakuna zvinhu zvakafanana nezvo zvakaitika. Zvisina yazvo, regai tipfuurire mberi nacho chirongwa chedu Gamba reManzi. Apa takuchinzwa iwoka pauzima mushakabvu Nicolas Zakaria pahurukuro yandakaita navo. Ini zita rekubarwa ndinonzi Nicolas Zakaria. Makabarwa gure ripi uyezve makaberekwa kupi? Ndakaberekerwa kuMazowe 1956 musi wa 5 April. Kumazowe papi chapo chapo? PaBelgon Estate ndipo ndakaberekerwa. Mudhara vaishanda ipapo? Mudhara vaishanda ipapo, yes. Baba vainzani? Baba vainzi Maloa Chekani. Vachibva kupo kumusha kwavo? Kumalawi. Saka sei mimi pazita renyu pasina zita rekuti Chekani? Hapana zita rekuti Chekani nekuda kwekuti kumusha kwatinoberekwa isisu tinoti baba vako baba vavo vanenge vari sekuru kwandiri, saka zita rasekuru ndoshandisa kuita senemu inini, zvichireva kuti vana vangu inini vachazoshandisa zita rababa vangu kuita senemu yavo, kwete reji. Kwete rangu inini naye yaingogara iri Zakaria yoga zvotengeta kutaurawo mazita ana sekuru vese hazikani kuti vazikanwe. Aiwa, zvinofadza. Amai vainzani uyezve vaibva kupi kumusha kwavo? Mai vaibva kuLilongwe kuDowa. Vainzi Ana Katunga. Ana Katunga. Vabereki vese ava havasisipo? Vese havasisipo. Mumhuri menyu makabarwa muri vangani? Takabarwa tiri 11. Ya, tiri 11. Vasikana vangani? Vasikana 7, vakomana 4. Vese vakakura pana baba 1 amai 1. Vese vakakura pana baba 1 amai 1. Sai kuzvinzi vapenyu vangani? Vapenyu va9 manje. Manditi vairi ndo vakatisiya. Vakatisiya vamwe. Tine urombo. Mungakwanisa kudoma nemazita kuti kubva kuna wekutanga kusvika kuna wekupedzisira? Wekutanga anonzi Akonde. Musikana? Musikana Akonde Zakaria. Ari kupi? Ari kuChiwesha. Wechitu anonzi Saria Zakaria. Wechitiri ndini Nicolas Zakaria. Wechi4 ndi Soema Zakaria akashaya. Neurombo.
wechishanu ndi Maria Zakaria aripo Maria mpenyu ari kuchiwesho wechi6 ndi Susan Zakaria mpenyu aripo ari kuchiwesho futi wechi7 ndi Sarudzai Zakaria akashaya wechi8 ndi wechi8 ndi ndichiri kusarepo kupwere kwakainzi Zindawa Zakaria akashaya futi ungari mkomana angari musikana wechi9 ndi Zakaria wechi10 pane wana jamba ipapa aiwa abuna kujamba uyu ndizo Zakaria ndiyo wechi10 Bible Zekaria mati ndiyo wechi9 ndiyo wechi10 noti ariko kumushako anonzi Benjamin Zakaria ndiyo last born mpenyu futi penyu kocheisa papa alright cheisa ndiye number 4 kocheisa ndiye ari kumsoro ko ari kumsoro ndo ndinosira inini omosira cheisa ari kuchiwesha ndiye agara muche na Benjamin anditika aiwa zvinofadza chose savesa wakwana 11 yes wakwana 11 kaiti zvemimanzizi tanga kuti mimi chikoro chenyu makafunda papi kusvika papi? Ina handina kufunda ndangofunda zvezve kuma sub A yetinoti grade 1 ndakafunda achiri masub kuma 1960 kuma 60 65 ndichita sub A ndaita sub A sub B standard 1 chete. Muri kupi koko? Ndiri kumazoe Pabirigoni papa nechikoro chikoro chepaprazi. Chikoro chepaprazi chaigumira chichi panguva yacho? Icho chaigumira chaitosvika standard 6. Chaitosvika standard 6 chati chemurungu. Chati chemurungu but ina handazosvika kwese ndakabva ndamboregedza chikoro ndikazoendawo kwakumagrades mwa 1970. Chakaita mumira apa chiya? Yanga ingori misikanzwa yekufanira kutamba nevasingaende kuchikoro ndichinakidzwa nezvemahumbwe kumba mambira mumasiyana nazvo. Ndasiyana nazvo kumudara ngasingaiti hasha here? Mudara wangu ane hasha dzakaipa ungasikada kutondoona nenyaya yacho nenyaya yekusaenda kuchikoro. ndaivatiza kusvikira ndazoita shungu ndinooneka ndiite kuchikoro kuti baba chindiendesa kuchikoro ndakada kuenda kuchikoro pandaitawo grade 6 grade 7 pandasiyawo zvakadaro. But mimi vayo vama makatanga nawo kumasabwe vayo vanga vatoenda kavayo? Vanga vatoenda vanga vatoma teachers. Saka kuti mimi makazoenda makazodzokera kumama vanhu vakuru. Ndatoone shungu ndatomunhu mukuru ndaiti kana ticha achida kundirova muchikoro so iye aiti akanditarisa otanga kukuta kuti uye aroveka. Asi panguva iyoyo yange iri nguva yeundongoma Zakaria. Sure. Zvaifamba sei? Nguva iyi mapurazi mainetsa kuti makomboredzi aisvika manje mapurazi vachifamba vazhinji ndaitoonana ndichitozivana nawo vamwe wacho ndichitozivana nawo kuti uyu anonzi ningi uyu anonzi ningi nguva yainetsa ndongwe mapolice reserve vanga vari varungu manje vanga vari police reserve kuchiitwa makefyu chichi zvimwe zvavo zvaityisa kurarama waiti ukanokerwa padhoo wotofungidza kuti pamwe kana siri mukomoredi pamwe ipolice reserve ovhura ona umwe munhu autotsvaga pamwe pokuda kubatsira kuti arara omupedzerana zvenyu. Asi ivo vaimbouya here vachimbonokera vanhu mudzimba mapolice reserve? Vamwe vaimbonokera kana vaine fungidzo kuti apa pari kusvika vanhu vanyowani vasingazivikana zvakanaka vaida kuzoti makomoredi here ndanani saka vaingojuma songuti muri vangani panapa tiri vakati vari panapa ndiani nani mopa mazita zvotopera zvakadaro. Saka kumeseji inenge yasvika sei kuti apauya muenzi? Vanhu taitengesana zvakaipa kutengesana chaiko nekuti maiona kuti kana muri mukomboni komboni ine dzimba dzakawanda but panosvika pachinokwa pamudhara chekani chaizvo panapa budai muri vangani pano
ndiani nani ari pandipe mazita yawo vaida kuona kuti vanhu muri kutaura ndovanhu vachabuda mumba imomo ehe motobuda motomutsana motomutsana mukai vakomana mapuruzeva vaiva nevachena nevanhu vatema saka vaichazoona kuti no vataurwa vaive vakwana ungonzi okay zvapera right komwe manzi macho ka madzibaba Nicholas Zakaria makapinda sei taitibhairira rekodhi rekodhi iri kurira ndanyatsoisa mumusoro mangu zvakanyanya ndonzwawo kamwe kakuwedzera parekodhi iyoyo kuti kune zviri kurirawo mumusoro mangu kuti munhu dai anga achiti zvakati kana kudai gitari ranga richiti zvakati saka kapfungwa ikoko ndangokura ndiinako kaiko kuda kunzwa saundi ichinyatsorira musoro mangu ndichigona kuiwedzerawo muri mazera api ipapa ndanga ndiri kufana kuma 11-12 years saka ndaidisa chaizvairidzwa saka ndakwanisa kugadzira chibhanjo changu chegaba reolivin oil chindaigara nacho ndichingoridzaridza zvisiri muchure zvezvo but kustrama ndanyatsostrama chaizvo unyatsoziva kuti munhu ari kustrama dai aigona kubata uko anobudisa chimwe chinhu saka ndakasati ndakugona kubata manje kuti ndinyatsobudisa chiuno yakanaka ndichingodaro but ndakazoona mumwe musi ndakutedzerawo ne1 waya ndichibatanidza dza2 waya dzakurira dza3 bva ndasvika pakuridza 4 waya vandakwanisa kutedzerawo kambo kari kurira ndikatedzerawo nebhanjo rangu apo mudhara wangu wairidza right imbotiudzai nhoroondo yamudhara mudhara zvaifamba sei gitari ravo vairidza sei mudhara tingati vakatangira kuridza papi ende vakazozvisiyira papi nekuti imimi ndimi makatozoenderera mberi kusumudza mbiri kumhuri yekwazakaria mungambotidza zvamudhara nenyaya dzemimhanzi mudhara handisi vakatangira kupi nokuti vakazotibereka muno muzimbabwe vachiridza kureva kuti gitari makarona riri mumba gitari makarona riri mumba kati mudhara vanoridza naye okay saka kuti ndivakumbirewo kuti mudhara ndambotora gitari renga ndidzidzisewo zvaindiomera ngoti kana vafarisa manheru aya takaungana vombotiridzira vombotifadzafadza kudzorera gitari mumba vombotifadzafadza kudzorera gitari ravo mumba vachitiudzawo hisira kuti ndakatangira kumalawi tichiridza nevamwe vainzi chechapola vairidza vese pamwe chete kati zvakanaka saka muno muvaimbohaiwa mumapati kwaitwa mapati unzi vaimbotiridzira vachiridza vari vega vairidza vari vega vachiimba futi gare ubva vanzwawo naamai kuti mwana wenyu akuridza gitari uyu vanzi zvishuwa here mumwe musi ubva ndazomborikumbira gitari kuna amai vandavaridzira amai ubva vanzwa kuti mwana akugona gitari vataura kuna mudhara kuti mwana wenyu tambomupa gitari renyu ariridza akugona mudhara vaungoita kunge kuramwa zvikanzi ndicharida ngatore gitari adi aite zvaanoda zvacho ndikati maita basa mumwe mangu ndomaita maita basa ndo zvandaitoda izvozvo vanadhonza naro gitari adhonza naro kuti mimi makabva masiya chibhanjo cheche manje chibhanjo vana chichikanda uko vakutora iri manje saka iye mudhara akabva atorisiya kubva ipapo mudhara wakangoita kunge kufinukana nazvo havana zomboridza futi kwanga kuma 72 apo ndairidza ndega chidini chidhonza vatatsvaga shamwari dzangu mukomboni ndikadzidzisana navo vatagadzira chibhesi gita ndichirova lead gita kunoko iye achidairawo nachibhesi ichocho zvichiita vanhu mukomboni vachitifarira vachiungana vanhu kuzoteera zvataita ndiani nani wamuchiri kurangarira pabilgoni ipapo wamakatanga muchibata muchiunganidzana nawo ndi smart chiko ari kupi akashaya Robson Kaitano anova watakaviga manje inini smart chiko Robson Kaitano na Michael Gumo akashaya futi taiti kasangana pai zvinhu kuti vese apa aripo ndimi chete pane vese ndini chete ndiripo vese vakashaya tine urombo chose saka maiti mukaita zvinhu zvenyu muunganidza vanhu obva kuti vana imi munogona endai kuharare munoita zvinhu zvenyu
tiri kumapurazi taingoti ukauya kuharare ndopanomukazvino taiti kumapurazi kuvanhu kusimudzira ndiani hapana handi mazvano takatiti vanhu vakasarira zvisingaiti nyaya yacho bvataiudza foromani papurazi vaiendesa kumurungu vanzi kune vakomana vanoridza zvakanyanya zvokuti dai vakawana mainstruments vanokwanisa kusimudzirwa chaizvo bva kwatengwa magitare nemurungu vaiswa pabhawa tikatanga kurova maelectric guitars magitare magetsi aya but imimi magitare magetsi hapana kuma makadzidzira asi ayo paakauya makatanga kuchuna magitare takatotanga kuchuna nokuti iri rarakuwana mabairo ranga raitochuna neinternational chuni chaichaino saka paakauya magetsi aya taingochuna chuni yakanaka futi yamoti international chuni mindeipi international chuni yatinochuna nekeyboard kana kuti chuna pane kanhu kanonzi chuna kokuti kwakabairira pagitare so kana kuudza kega kuti waya yako isati yasvika pachuni chaichaio wochuna kusvikira yasvika pamita inodiwa kuenda pane imwe kusvika ese uchasaka izvo chuni unenge uchiteerera nenzeve unenge uchiteerera nenzeve unoteerera waya yacho unoteerera waya kuti idziwa izi two dzaenzana idzi kuenda pane imwe yechitatu unyatsona yechitatu yakupinda h4 h5 h6 unyatsanzwa kuti waya dzapindirana idzi right ndichita uri kuona mudharachekane vakatanzi inini ndairidza full c saka full c ndo yakaita full c manje ndeyekuti unochuna mawaya dzese zvakanaka but number 1 unoideredza muchana zvino kana iri international number 1 unoikwidza inenge iri pamusoro-soro saka asi sound inozobuda imwe chete here sound inenge iri imwe chete but sound imwe chete zvakutipenda kuti uri kuridza chii sound inofanana sure right murungu pepa zvanzi vana vakatsvagirwa instrument vanokwanisa kuita zvine musoro chii chakazoitika chakazoitika choti mainstruments auya takatanga kuridza anonzi magitare chaiwo saka zvakutoreva kuti mapurazi ese anga akakomberedza Bergon Estate akatanga kuungana pahambarara beer hall ranga riri beer hall repabergon nokuti vanga vakunzwa kuti pane bhendi repo riri kuridza pane vana vari kuridza ipapo saka nekudaro takatanga kuita mbiri tiri papurazi zvakanyanya bhendi ranga ranezita here ranga richinzi Green Mangoes right zita kuti Green Mangoes rakauya sei uye zvaireve Green Mangoes aingozvireva vanhu vari fresh munozwa kuti chinhu chiri green unotaridza kuti kana chaibva chinofanira kuchinja kala kuzoita kuyellow kana chichika na brown asi kana chiri green chiri fresh chinenge chiri fresh akafunga zita iri ndiani ndingangoti ndiani akarifunga anenge muchaka Robson angave makore api iyo 75 iyo yanga 75 iyo saka nekudaro bva tambodhonza tiriko kupurazi zvakanyanya Green Mangoes ikaita mbiri mapurazi esu kusvika kunana Jumbo Mine wese taakuzikana zvakanyanya